freestyle ka tofanira kunyatsori ese freestyle ratofanira kuva naso. Saka ndichapinda chiti zvezve kuti toenda mberi nenyika yeZimbabwe, toenda mberi nenyika yeZimbabwe, toenda mberi nenyika yeZimbabwe. Iwe unogona kupinda nemasasa aya. Ekwamudhara. Ekwamudhara. Akanzi idya mavheji, sakadaro tiri kumararira nejembi, vamwe vari kurarira matimbi. Gogo, gogo wangu, inonzora speaker. Aya, inonzora speaker. Atora ndiani? But last time she wakandisinyisa nzira. Inonzora. Maswera sekuru. Kule. Kwatora speaker ndiani? Mapiwa nani speaker rangu imi? Chabata speaker wangu. Iwe ungotore speaker rangu imi. Ini sekuru mamu ndandichita zvinhu zvisina kupiwa here? Handi ndiye mukuru, ndiani? Mukuru. Aiwa. Ndoshandisa chikuru. Aiwa. Atora speaker ndiani? Ndichatora speaker. Kangu rise kwangamuri.